Apa Abwera. Vauya nhasi. Ndifuna kuti muntu wese mutenge mbiya, tengai ndiro ibwera. Zvanzi torai torai ndiro. Tumutandize. Tumubatsire. Nakobiri yakufambisa. Nemari yefuel yekufambisa. Nkhani yacho yakupolisiya manje. Nyaya yake yakumapurisa. Yakukoti. Nyaya yake yamuvatongi. Mambo adaita zira. Mambo akaitadza. Mambo kutienda kupolisiya. Mambo akatoendawo kumapurisa. Kuti bwera umvere zvikuda musikana. Kuti ayo hei munzwe zvikutaura musikana. Mangazesa? Mazvinzwa. Nyamara umve nkhani yacho. Teererai munzwe. Nkhani yacho uyu. Nyaya yake uyu. Ifiti mwe. Munhu imuroiko uyu. Mangazesa? Mazvinzwa. Nkhani yacho. Nyaya yako uyu. Njaufiti. Ndehuroyi. Iwe ndi uzembo zviri kumwiri kwako zvasara nazvo zvakurodza nazvo. Zvanzi chinditsanangurira zvawasara nazvo zviri kumba kwako zvauri kuroya nazvo. Kune nyoka. Unipasa chani wewe? Unoipei nyoka iyi? Ndikumbira mbo miri miri muntu wese miri miri. Zvanzi ndokumbirawo kukanda munhu wese paakabata. Ringave dhora ringave koini ringave Mupase uyu kobiri kwete Mupe uyu musikana uyu kwete sekuru. Afambise. Kuti awane chekufambisa. Uyu fita aramba uyu. Uyu uroyi achado. Akusukulia kuti tanura mupase miri kuti ndikumugula kuti achite kobiri. Yekuti aiwa kumutenga kuti aite mari kwete asi kuti yekufambisa mari yetsoka. Mamvesesa? Mazvinzwa. Ana kobiri. Ane mari. Inshanda inchita yomeshi. Inoita iyoyo. Tanga bo uchienda kwenzi miri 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 kuti wenzi. Mara nemabhondi nemabhondi kwafuna. Isaya wakanda iyoyo. Ah, ike kamtsikana ntenga iwewe ntenga mtsikana. Kufuna tifuni dzitakusike manje. Tida kuti varoyi vatapudzike. Yaona basi kana. Nyamara unge. Teererai munzwe. Nkhani ya mtsikana. Nyaya ya mtsikana. Mwi. Iye amirapo. Sabhuku. Sabhuku. Fit. Muroyi. Mwamuna wache. Murume wake. Fit. Muroyi. Akazi muna wachombo. Vamwe ndevebarika vakaroorwa paguru. Ifit. Varoyi zvekare. Mamvezesa. Uyu adadya vana vacho. Uyu akadya vana vake. Ukadya ngasi. Makadya vangani? Mamvezesa. Mazvinzwa. Achidya achidya Achidya. Bwino, iwe panyama ya muntu waidya mbo ifana nyama ipone wewe. Panyama yemunhu yamaidya imimi maifarira nyama ipi? Yaikufaza bwino bwino. Yamaifadza yekuti ai ndakadya ndogutsikana kuti ndadya nyama. Nyama rudzi. Nyama rudzi. Matumbu na ura na chani pomwe. Nemsana. Uko amaliza. Ndipase nikobiri mwe. Hanzi ndipei mari tone. Munaone chekufambisa. Ndipase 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 nikobiri. Yo, chosa. Anzisa mai. Ko chani uda kuramba iwe? Hanzi uda kuramba sei iwe? Iwe. Iwe mtsikana. Wesa akuramba kubvisa kobiri ka? Hanzi wesa kuramba kubvisa mari ka? Uje makuru na matumbu. Makuru nematumbu. Anzwisisa. Wesa aramba kuchusa kobiri wewe kuti utandizika. Hanzi aramba kukupa mari kuti ubatsirike. Mudye makuru na matumbu. Hanzi mudye makuru nematumbu. Muchimbobozera. Uchimutaurira kuti wakadini mama. Uzame imwe nkhani nakiza manje. Hanzi munoziva pane imwe nyaya inonakidza kwazvo. Mwega anachita. Iye zvaakaita. Pane umwe muntu pomwe. Pane umwe munhu zvekare. Wairodza naye. Wairoya naye. Anga ari mukuru wavo. Akanga ari mukuru wavo. Vasokonesa. Ndobva anetsa. Pena ndamuchaya nekona. Handizive kuti wakamupinda neipi. Iye vafikiseti. Iye ndobva afa. Vafika kumanda. Ndobva asvika kumakuva. Vamubata. Ndobva amudambura. Vatanga kumbokodzera. Ndobva atanga kutaurira. Kuti iwewe. Kuti iwewe. Waitisokoneza manje. Waitinetsa kwazvo. Mbani uye kuda baba. Ndiani uye? Makamuchita kani? Makamuita sei? Muchimugogodzera? Muchimutaurira. Ndiwe waisokoneza manje. Ndiwe wainetsa kwazvo. Bwino. Tingarembo nkhani zidawandisa manje. Hanzi tingangopedza nguva nyaya Chitiudza urongwa dzakawandisa. wako. Chitiudzai urongwa hwenyu kuti urongwa hwenyu hwakamira sei, makuita sei, Kufamba tano. zvakufamba sei tizive. Urongwa udabwerapo pano? Chinangwa chenyu handiti makaenda makadzoka. Urongwa hwenyu hwasei? Mapoponi. Mapapi pazvinhu zvenyu, marongero enyu. Kutoko mare. Kuti uroyi hwenyu hupere. Makuda zvipi nezvipi zvokuitirwa nasekuru? Kunoku ndakanzi ndiyo zotora certificate yeZinatha. Bwino. Nekunyorerwa zvamunoda kundirapa. Bwino. Nezvinoda kuzorwa pamwe. Bwino. Imwe mbavha. Hanzi imwe mbavha. Imwe mbavha. Imi mbavha. Musandijairire mbomavha. Hanzi musandijairire. Wakandinetsa. Notuma shasha. Andotuma shasha yangu ndinayo. Kuti uya kusokoneza. Kuti uya kundinetsa. Ukumva mtulisi. Ukumva here mtulisi? Anokudya matumbu. Anokudya matumbu izvo izvi so. Ndikunama? Handi kunyepe. Iwe. Ah, kwaichokwadi. Uya kusokoneza kai. Uya unetsa ubira sekuru. Kumbira rekerero mtulisi. Kumbira ruregero usati wadyiwa matumbu. Msikana. Uya kuda kusokoneza manje. Handi ada kundinetsa ka. Tsamba tikukupasa. Tsamba tikukupai. Impana nsikuramba kubera. Hanzi nandisuramba kaini kuuya ikoko. Kana kana polisi yakanemba mapeperiyo. Kana mapurisa akanyora mapepa. Ngabwere. Mapepa ngaave kuno. Pano tinyore pasi. Matise. Sipana tinyore pasi. Zvanzi isusu hatinyore pasi. Chimwe chichinyora ichi. Ichi ndo chinonyora ichi ndo magwaro edu aya. Nemba pasi. Ndo anonyora. Tambesana. Mazvinzwa. Bwino kobiri ikobiri singasi. Mari mari. Ufuna kobiri singasi dzakufambisa. Mukuda mari yekufambisa. Imwe bwera. Bwino. Vantu vakukufuna kuti usiye ufiti wabva. Vanhu vakukuda muzukuru kuti usiye zvakaipa. Yawanda kubiri. Mari yawanda. Tsamba kupasiwa. Tsamba mukupiwa. Peperi kuomberewa. Bepa iroro mukunyorerwa zvekare. Mudhindo mukupasiwa popano. Mudhindo wepano munopuhwa. Motsudzuka mupita. Mosununguka zvenyu kuenda. Tambesana. Mazvinzwa. Zvafunika kumwe pamudhindo Chanetsa pamudhindo ipapo pane nhamba dzasekuru. Tumalizirana. Sekuru kana vachidiwa chishedzwa Mumbera. Vane kodzero yekuuya ipapo. Kana kupolisi achifuna kumwe. Kana kumapurisa ikoko vachidiwa. Kana mambo eveve. Kana iye mambo zvekare. Kuchita kumambo. Kutaura kwandiri kuita ikoko mambo ari kunzwa. Pano ndiri pasi pamambo. Zvanzi ini ndiri pasi pamambo. Mambo ndishefu wangu. Mambo mutungamiriri wangu. Akanditanisa mambo. Akandishedza. Ndimbwera. Ndinouya. Ndiramba rini? Andirambe. Tibwera kokuno kanengo. Kuti aiwa kanengo uya kuno. Ndimbwera. Pane zvanetsa ndinouya. Enda muofisi kwalembirwa tsamba fefe. Ndinoda kuti mupinde umo mukati umunyorerwe. Tabvisana. Mazvinzwa. Uleri kobiri yako zetu kobiri. Mari yenyu muverenge muise pakanyazia. Uchipaswa kobiri. Muchipedza kupiwa tsamba iyoyo. Weta mborosa. Maisa muhomwe zvenyu. Mutsudzuka. Musimuka zvenyu moenda. Numuro mpaswa kupana. Nhamba dzose mutopiwa mupiwe zvese zvakakwana. Zvasokoneza. Zvanetsa. Ndikufunira kuti ndibwere. Kana sekuru vanzi vauye. Pamwe ndikundikana kupana. Kana ndakakundika. Robert. Ava vamira apa. Amufonera yeye. Vanofonerwa. Kuti ati kuti kwafuna koko. Taya sekuru tiri kuvada saru. Ndouya naye mweni ndesi. Ndouya naye asi munopiwa nhamba dzose. Wambesesa. Mazvinzwa. Sunungukai. Bwera mtulisi bwera.